panguva ino iri kuonekwa kunzi chogona kungoputika munyika yezimbabwe. Aiwa, toona vakomana vedhe military panguva ino vopindira zvekare vachikomenda panhau aiwa yemashoko ari kutendera pasocial media avo pangava padande mutande achitaura mashoko ekuti aiwa these guys the military they're involved muma issues to do with the toppling emutungamiri wenyika. Sana pena mashoko anodanyirwa panapa nevakomana vekozwa vanozivikanwa kuti aiwa they've got their intel unit yavo zvavanenge vataura aiwa ndo zvinenge zviri aligned nechokwadi. Zvobva subscribe or like or turn the bell icon. Timu ndepende kukozwa anodanyira achiti exclusive report. Sources in the military say it's fiction to say that there are plans to topple President ED. The 2030 mantra is still a political gimmick until it has been constituted in a manner that violates the constitution. ED's term will end in 2028 and he is the president of Zimbabwe. Thomas Kwanomuda toka panapa vakomana vekozwa vachiti aiwa vakomana vemilitary panguva ino vaiva vachibuda vataura chokwadi chekusaidwa vachiti aiwa panguva ino we are aware and we know kuti mutungamiri wenyika yezimbabwe 2028 ndo constitutionally mandate 2 terms dzake kana achinge apedza orova pasi. And now vataura mashoko achiti aiwa fiction dzekuti they have plans to topple mutungamiri wenyika kuti aiwa panguva ino kutaura chokwadi hapana. But kana pachinge pazoitika zvinhu zvinoenda against the constitution ipapo ndo patinomiramira. Mashoko ari kubudiswa navakomana vekozwa vatiri kuona kuti this military response iri kuuya panguva ino yatiri kuona kuti vakomana ava vangava vana bombshell mawar veterans the opposition even macitizens they are against the unconstitutional amendment vachiona kuti aiwa zvakaitika nyika inosara iri papi. Noda kwekuti panguva ine vanhu vari kunyatsogona kuti aiwa the country has been worn out aiwa angova makomba kwese kwese aiwa kungava kuzvipatara hakusina kana chinhu chine kumeso. Botidza mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechiitiko chipinda kumeso ishe medu. So no subscribe or like and turn the bell icon.